There is this prophecy by Madzibaba Bond. I've seen thousands of prophecies on YouTube, TikTok, Facebook. We know there is Hubert Angel, there is Merontic Orasi, Dr. Ian Lovu. If we go to Nigeria and other places, Apostle Moshasha, I mean, there is a lot of prophecies that are out there by a lot of black folk prophets. Not to deny great or to try to pick up a fight which is about race, no. But I'm just saying that some of this is just an issue of trying to say, I saw Robert Mugabe dying when he was already 95, already old. In my Shona culture, they say, I really think that it was inevitable that Queen Elizabeth was going to stay long, bearing in mind that the husband passed away not so long ago, and couples that tend to have stayed a long time together, they normally die close to each other. One clear example is what happened here in Zimbabwe. We had Zex Manatsa, one of the best musicians. The husband died early this year, and the wife 6 months after she passed away. So it was inevitable. But let's see what Madzibaba Bond had to say. Pardon me to those who are non-Shona speakers, but I'll try to interpret what the man is trying to say. Baba akanditaura akati ndaona kufa kwomunhu mukuru pasi rino rose. Munhu uyu ndianiko? Ndiyo munoverenga muchiti Queen Elizabeth. Nanzi Queen ava ndaona mazuva avo akuswedera padhuze ekuti vaparare. Asi mukuparara kwavo Queen ava ndiri kunzi musha uno weZimbabwe une chakasiwa. Chiko chakasiwa imhepo yekuzokwanisa kudzima chinhu chese chakaipa. Saka mhepo iyoyo ndo mhepo chena yekuti ikakwanisa kudzima mutera yakasviba kuti urwere udzime, kupandukirana kudzime, nyika ino yeZimbabwe izogona kugara zvakanaka ine upfumi hwayo. Saka baba akanditaurira akati musha uno weZimbabwe muri kunzi tikanamata zvakanaka Mwari akatidzwa akatiregera muchagadzwa Queen. Inyika icharespektwa neAfrica yose. Inyika yandaona yakubva mapresidents nyika nenyika achiuya musha uno kuzotsvaga rubatsiro, kuzva nyika ino kuzotsvaga rugare, nekuti muvhumu ndakanzi nababa mune mari yakawandisa, asi mari iyoyo ndaona yese yadzimwa nemhepo iyi, yadzimwa neropa riri kudeurwa panyika pano risina mhaka. Saka zviri kunzi tatadzira vadzimi vedewe pasi zvasaka kuti Mwari kudenga atsamwe. Saka ndiri kunzi nababa vakuru venyu ngavaende vese musoro pamwe chete vanamatire nyika iyi. Asi ndaona musha uno mazogadzwa Queen. Iye Queen iyeye ndazoona akuisa mashoko kunavo vane utongi huchivaka nyika yakanaka, nyika ino yeZimbabwe kuti igone kugara zvakanaka. Baba ndo chiprofiti chaandipa chaandirakidza. Anyway, he said that there is going to be bloodshed in Zimbabwe, and I really checked that the prophecies was done around May 2022, and he actually sent me the link on my page. What do you make of this prophecy? Guesswork, or there is bloodshed that is really coming to Zimbabwe in the near future? Well, we'll live to see that in the upcoming days. All those that love this channel, please subscribe, share this video with your family and friends, and please support me by donating on the link that is on the description below. I love that $1, that $5, that $10. It will go a long way in making this channel a better channel. Ciao, ciao.